persistent and determined you are. And I wish I could tap into your anointing, but you're too big for my shoes. Don't want to kurara, but I just want to appreciate you. This night means a lot to me. You are more than a friend to me, and the reason why I'm here is to just appreciate you for what you've done for me. In order for my brand to stand, it's you, because you've always been there as a brother. And I'm saying this from the bottom of my heart. I celebrate you. Thank you. Ndinoda kumutenda Mwari akatisanganisa nomuti mutendi wangu ishamwari yangu. Admire hapedzi 2 days asina yazongoti aijojo ndayazokuona. Admire ukaita kana 3 days usina kumureza. Admire nokutsvaga. Admire ishamwari pashamwari. Shamwari kuti kana mine dambudziko admire anovaka. Admire akaona chaasina kunzwisisa anokufonera ipapo. Naijojo iwe toda kuti unyarare. Admire ndinokufarira shamwari yangu. You are my best friend. I love you so much. Toda kuti makorokoto Mwari ngaite kuti business rako rikure riende mberi. Tigowanikwa tichadzoka zvepano tichivhura rimwe business renheraunda kwavo. Thank you very much. Thank you, Muteti. Namaimiki, the two of you, ndimima certified friends emukadzi wangu. Vamwe vanouya zvikwekwe. Thank you very much. Hey, yeah. Aye. My deepest. Admire ane to business twake kwakawanda. Waitipichirana pia sona nafana. Amunyepi. Akagona kuita business remadhogo. Ndokudzira nekukoma madhogo. Akada kuita remaindrive. Kore durieri. Ichibate
vamabvi ndaona mutuko wedu takunyorwa pamaraisi hanzi handida kuiraisi last time tiri kumuchato ndasingaziva kuti mutoprofita zuva ranhasi ini dango kuappreciate handina mari yakawanda handisipinga but nekuda kweeffort nesakomano I just want to appreciate with $200.